Vasinga geze kuona vanotsvinda vanoti iwe zvavarume. Nyapura kune vanozvishandira dzinoti kuromba. Kuita marefu reupenyu hwevamwe paeria. Nasi shapani akatora mwana. Handigone kupurudzira nhumbu yemadhende. Kungokuudza ichokwadi. Kana kusekererana kwacho kuchikona ngakukone. Kufamba muchiti pama HIV status hamusina proof nao. Hazvisimbira abvumiwa nemapiritsi angotsikira muviri hanzi hoyo otofa. Dai matsvaga Jesu achawanikwa kwete kuti ma next door asevanei. Kana kuti ashanyirwa nemunhu abvepi uye achadzokera rini. Chamunoona ndechekuti anga aine boyfriend kana girlfriend na 12 dzeusiku. Asi yenyu nhamo inoita kuridza muridzo masikati machena hamuione. Mai vazvichenere hanzi yeyo chemberi yode kuzviite chisikana. Mudhara wevanhu arove smart hanzi hoyo yode kuzviite jaya. Kushaya ndokunokupai kudaro dai muine mari muchikwikwidza makanyarara. Kushuvira tifanane. Vamwe zvatisingagonika upenyu kenyu kekuchinja hembe musina kugeza kungerwa hivi. Zvina pamusoro peimwe tsvina kuita zvemovhin wash and basket. Kusada kuona vanogeza vachifitwa nehembe. Avanyangwe vakakuona uchifamba pamusoro pemvura vanongoti waita izvozvo kuti ugone kusuima. Hapana chaunoita vakanyarara. Chero vakakuona uchidya nyama yehuku vanoti hoyo orwara ihuku yemuteuro kana kuti huku iyoyo yaari kudya ndiyo yange yorwara. Vamwe vacho ndevanoita muvengi wekudzidziswa. Kudzingati vengei nhingi nekuti ini ndakamumaka. Apa kungoziva senemwa mutombozivi totemu kana kwatinobva kungonyeya muchishandisa nikinemu kwamuri zvitore korekt. Zvinei nemi zvekuti aimbodanana nayo kera. Sei uyo achiri singu. Aroorwa hanzi atorwa nedhara rinorwara. Aroora hanzi atora chemberi yemufana. Yefuti uyo anorukwa zvakashata islende here kana kuti murwere yeuya. Hanzi zeuya haunzwisise kuti murasta here kana kuti isangoma. Hanzi chimurume chake chipfupi kana chagerwa zuda ungati chihokoni. Tisiyei zvedu nechoisi dzedu. Vafambe vese hanzi kutyiswa. Vafambe vakasiyana hanzi yevo vaivhaira nhasi ndezvipi. Hanzi hana vana nekuti aine AIDS. Muchitaura zvamusina proof nazvo. Kana ndazove nevana preparation neschool fees ndime here muchabhadhara. Nhamo yenyu inokonzerwa nekuti hamutsvage mabasa munoda kutsvaga kuti nhingi waitei. Newspaper ra 4 AM rinozobuda ivo vave kutotengesa raune pamafenzi vakabata mitsvairo zvebhaisi. Kumukira makuhwa kunge munhu ari kunohodha kumaketi. Mwari itai kuti seni pavanondinyeya mubve mavatakudza nhamo dzangu dzese. Movawedzera mazuva ekurarama panyika vanyatsoona budiriro yangu. Bhizi kustanda life yangu chikoro chaiva paramangwana vakatiza. Ndine wenyu uya uya wekumushaisa Rey Gwisai.